Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe munguva yatiri ma-accidents ari kuwanda. Iyo ndanayo nhasi ndakakubatira accident yakaitika takunosvika kuHeathcliff uko Mark X akangobuda muroad ega kudhakwa. Unoziva kuti vanhu vari kumwa, vanhu vari kuita zvakasiyana siyana. Toziva kuti muEaster vanhu vanga vari panhingirikini yakasiyana siyana, but muEaster kuna vanhu vakawanda vaimwa zvekumwa zvaizvo, ende vanhu vari kudhakwa zvinhu zvakasiyana siyana. Unoziva kuti Zimbabwe ndo pamwe pekuti hameno zvayatongori Zimbabwe nedhola chero munhu ari kudhakwa. Vamwe vari kumwa kambucha vachidhakwa, vamwe vari kumwa tumbwa. Pane tunonzi tumbwa apa dhola unowanodhakwa muri 4. Ndo situation inenge ichiitika, but problem iri kuzoitika ndekuti vari kuzoti vada kudhakwa manje vakuda kuexperimenta zvinhu zvavanenge vakuitiswa nedoro, because doro rinenge rakuda kuvashandisa vakunobata kunoda kunodzidzira kuda kunodhiraivha mota. Mota ikatonenyepa handidi zvokumupikirwa yabva yangonopinda mudrain. Ameno apa inenge iri yemunhu, ameno kuti munhu wacho unonomudza kuti gore rinenge zvipere musha.